Hey guys, hey. Ndini uyu nezolo yangu, zolo iri kufamba guys, ndiri kumhanya nezovo. Handa kutengesa zozo yakufamba guys, kumboku ndingataura here kuti ndo zvandakuita. Aiwa kaupenyu katochinja katodini paya zvandakakudzai paya. Baba vatogwa paya vanzi kuLimpopo. Hanzi hande kuLimpopo pandakakudza ingati vakasangana nemunhu aditi akati ndoda kuti mundigadzirirewo chinhu ichi. Chakangani chatadzwa kwese and everything and then ndobva chaita. Zvanzi kuLimpopo vati kwaenda kuLimpopo kwaende kuLimpopo ndifunga kuti ndinde kuLimpopo guys kuLimpopo kwandisingazi ndikati imi chinde kuLimpopo indochisara kunondichita chijingirisa business ndozouya ndasara paya vaenda kuLimpopo kwakwa kumwe kunonzi kuBakersford kumapraga hakumamisha kumareserve kuLimpopo vasvika kuya indasara mai mwana ndiri kujingirisa one day guys ndini ndasimuka ndaenda kunoorder handika naenda kunoorder handichazivi munoziva muJoburg paipa nditengeswa mabhero pakati paya hamene kuti ndakamirawo sei paipa ndichiita zvokuona mabhero ndichivhundunyura mabhero paya guys ndokunonoka ndokuvaraigwa ndokukangamwa kuti ndakabereka staff yangu kumasuro iri mujaketi yaigara kairi mujaketi uchifamba neziperfume uchidira ndadhileya ndiri muya ndadhilawo ndine kuda saidhe kuna nai kwedu Defton kwakarohwa ATM here saka mapurisa anga akazara murodhi ndazokwira paipa ndainda ndanonoka ngati chitima ndaenda kutrain ndaona train iri kunzi inotobuda after an hour iri kuyana kuti ndifunga kuti ndichitei ndobva ndati ngandingoriska ndiende kukombi munozati kana wajera zvinhu zvemhosva zvigai zvinenge wakungoriska nepasingariskiki ndanopinda ndini mukombi muya ndakabereka guys ndakabereka staff musana uku irimo mbachi ndadira perfume ndafa ndadira unofamba uchinhuhwa gaijuwira because mbanje inobudisa smell imwe yekuti unogona kutongo plus vanhu vanotanzi inodedza mapurisa saka ndakambeno kuti chindapinda mozati kana zvekunzi ndedza mapurisa ichoku ndo chokwadi chiya guys kwete zvokunyepa ndo chinonzi chokwadi chiya ndapinda mukombi ndagara kubackseat handika ndakabereka staff ndakagara navo kwakuna madzimai hakuna wakambohwawo kuti chikana kuti kudini tafamba tiri kuinda guys takutosvika guys tione mota dzakalainisa kusvika uko munongonzwa ini laini kusvika uko remotikari munhu wese out hana yangu ikati ba guys munoziva kuti kana uchinopinda panyatwa hana yako igara uchiteerera ndo chinhu chekutanga chinotokudza kuti something is wrong kumberi uko hana yangu yakati ba ndikati nhasi zvangu kuti ndidini ndakabereka kuti nditi ndidini kuti hapasina zvokuita guys asvika dekwa kuri kudhara zvakanga ndiri kureka pamwe ndaibvisa ndikarasha nepawindo guys sezvino ndakagara kubackseat kukona uko pamwe ndairasha kutoti haangazvisare zvazvo because anenge ikabika manhanga guys munoziva pamwe pachina mapurisa anotarisa kumeso kudai soka anokubata nekusheka kudai takati chisvika chekuti hapasina guys kombi chinzi mirai uko tichinobirawo paipa tichinomiswa kusaidhuko mai mwana tichinobuda mukombi myamuya chinzi munhu wese out madzimai mirai uko varume mirai uko guys hana yangu kubika manhanga apa ndakapfeka bomba jaketika kuti hapana zvokuchaita manje takaungana nevamwe remember vamwe navo makapinda pakombi avo kakuna mota yaidarika kuchinzi kuri kutsvaga maamdrobas aya angaita bombing ATM makuseri hakuna mota yaidarika guys hana yangu yaingorova but munoziva kuti handizivi kuti chakaitika hameno munhu wese varume vese vanzi batai pakombi vabata pakombi vari kutariswa one by one vari kutariswa one by one vari kutariswa kuti chingave chii hauna here chaunacho mubhegi une chii vari kubatwa vasinawo vachidarika vanazvowo vachimiswa handiti maona zvichienda zvakadaro handi maona kana vangowo chinhu hanoine zvimapanga zvaitogonzi mirapa manga varova nepurukoma ruchidini vakadziwo tasvika papa nemapurisa echikadzi mai mwana taisechwa kudai waimira wakadai so vakadzi wosechwa wabatwa mai mwana ndopakandirovesa nehana vanhu vese vari kusechwa mai mwana ndakataka ndichedhira kumasure vamwana chikarasvika kundochedhira kumasure kuti wakupedzisira ndikapedzana kuona asi still ndichangosvika pakunosechwa ndobva ndachizongomira uya mukadzi uyauya handika anga ari mudhafudhafu atotanga kutotaura nyaya yake akuchitoseka paipa ndisudza maoko ndasecha mai mwana handiti ari kudai so ari kubata kudai ndobva kwanoti kwechu zvikanzi ndobva nobayabaya futi kechitu kumusana kudai zvikanzi chii chiri kumusana handimaona ndobva ndati secho zvikanzi secho rinoiswa mukati menhingikiri ura wakaisa mukati mebhachi ndikati akuri kutonhoresana ndangoona kuti ndikandingopfeka secho zvikanzi indapo handimaona ndobva ndisa pasaidhi saka pandakaenda pasaidhi ndakatoona kuti pangu panapa patopera guys hapasina iri kutove kutosungwa kako uku kuodowe kutoenda kujera uko asi ndabvunza zvokuzodziva kuti unobvetwa kuti kudinika vanozokubvunza kumberi
ndopaunozoziva kuti mahwana atanga panguva iyoyi kai ndakonze ndako ndobva ndaendeswa paipo ndobva murume mwanga aripo panga pachiswa vanhu ndobva nditi koma imimi chichaitika wavingei zviri kufamba saka ndisana nyaya kukura ka zvikanzi kochi ndikati ndasechiwa ndine bhegi rangu kumaso zvikanzi buritsa bhegi racho guys noriburitsa pakazara vanhu kudaro zvikanzi buritsa bhegi ndakabvisa bhachi ndega unoziva reaction yako inotokubatisa wega something is wrong panapa real reaction inotovaudza kuti pane something chiri wrong ndabvisa bhachi riya rihandika ndabvisa saka ndabvisa bhegi ranga ri kumusana kwekuya zvikanzi munei mubhegi hanomaona pfungwa dzangu dzakutorati manje bhegi rikavhugwa indareva nhema kandotopinda pataiti zvikanzi munei apanenge atoona kuti utonyepa iwewe une mhosva handimaona uri kutsikatsika uri kutsengatsenga muromo something is wrong anenge atoona zvikanzi mubhegi munei handimaona ndobva ndati mubhegi mune mbanje mune solo zvikanzi he ndikati solo akangonditarisa kudai so ndobva nditi mirapo guys kapa ndatengesana kuti hapana chekutamba nokuti zvakangofanana ndakachangosechiwa ndobva ndamira pai pasaidi hanomaona aita nevanhu vese auya pandiri aita akaita nevanhu ombodzoka kuti wati mubhegi mako munei ndoti mune solo handimaona zvikanzi pakazodzoka kechitiri ndobva tiunza bhegi ndamupa bhegi ndobva anopinda mune imwe mota pane mota dzimwe dzinenge dzipo mazimota mahombe so anotanga anovhugwa kumasure avo emapurisa hamota anenge achitarisa chipa motikari so dzichiuya kana tanga achisa kuti mota nematiketi kana kuti kudini ameni ndobva anopinda masure kwakuya ndobva anovhura ndobva adzoka ndobva tiewena ndombasana wadziwana kupi ende kuinde nadzo ndobva ndati ndiri kuenda nadzo uko ndabatisiwa neumwe munhu saka ndiri kuenda nadzo uko ndadzipiwa kujoburg zvikanzi aubatiswe zvinhu mhosva saka uchanotadzisa kwakabatiswa uchanosadza munhu waunga uchinopa guys ndatoziva kuti mahwana ayatanga garapa ndakariswa mumota ndatotogwa ndapinzwa mota yemapurisa but ndakapinzwa mota kwete mota yemapurisa ningi pane mota dzakawanda mota mamwe zvimaprivate cars zvemapurisa dzakaita dikidzi ndoma ndakanopinzwa imomo bva nzigara imomo ndobva ndapinda ndagara muya bhegi wabata iye mai mwana ndakaswera ndiripo guys ndatosungwa kai nditoye motikari yemapurisa ndakaswera ndiripo vachiita basa vakaita iyoyo ndofunga operation yakapera kuma11 mai mwana panzara ndiri mume wame ndakagara mukati akazoona ke mukomana yakuti ndofa nenzara vakadzi yakubvunza kuti ko uyane chii zvikanzi uyane nyaya dzake chapidzirana mupurisa yakangwarisana tatoona toti kwasiri kuudza vamwe kuti noti vamwe vaitotogwaniswa muvheni dzemapurisa kumashure kwakuya ndoko vaitokandwa kuvheni mavheni ayachizara chiinda kunokutura chidzoka handimaona ini ndikagariswa mupuraivheti kaema mupurisa ndikati chii chiri kuitika panapa kura kuti jeri rangu rakakura darika revamwe zviri kufamba sei kuchii chiri kuitika handichazivi manje guys ndane confusion handimaona ndabata foni apa foni yaye ndakangosenda foni dzakudhara tatine mablackberry nechichi chinobva tatsenda message kuna mudhara kuti ndasungwa mona apa vazivika kuti ndachigembure haasi kuziva zvikanzi masungirwe ndobva ndangoti fodya zvikanzi saka muri panyika ndichiri mota yemapurisa ndichakufonerai kuti chichaitika zvikanzi vatotanga kutoti ndakambokudza ndobva ndatodropa foni right because vakazofona bhegi tikange takutaura ndobva ndadropa foni tomota yemapurisa purisa yato ndeewa ina mburisi wacho uri kutotaura zvefoni akudza kuti dai foni momwe ndiya zvokundifundisira zvezvi zvikanzi ko uyu zvikanzi hatichadhila handine nyaya naye nemupurisa waya kuenda kuziva guys kuti nyaya iri kutotagwa pa pakamira sei chichi kuitika handisi kuziva guys vanhu chinokutugwa operation yakapera mupurisa ndobva auya mupurisa achiuya akazoya neumwe mupurisa ngari kune rimwe saidi vachibata vanhu nemasaidi ndobva vaya vari 2 ndobva ndanzi ndiye yuyu ndobva ndanongedzegwa zvikanzi bhegi ndobva akandigwa handika ndobva apinda motikari muya bhegi ranga rava mota diki manje ndobva apinda motikari muya ndobva avhura mupfungwa dzangu dzavamboti ndiri mota diki dzidza nditore ndirashe ndikati ndozviuru ngandichingogara tove musungwa ini ndobva anovhura mubhegi ndobva ngoti ndobva avhara handika vanhu vese inozichiya kubvisa zvinhu zvemurodhi zvazviya kunzi vanhu vachiinda handika ini ndachitogwa manje ndagara manje ndakuchindwa nemapurisa tobatsana mangwana paseke ndafa nditika muchiziva chii chakazoita